Akochala miti makazondirovesa last time nemonya. Patakazoenda tese maundi tiza futi hamuri musiki coach. Unoona vana vanozviitika manje vanavutoze kuti vanotikwadzisa baibhe unorwara nepane unota fight nemonya rakadaro. Haumuziyerwe. Ndomonyara yaraitaurare rakavharisa rodesi rakarova raidresa sekuti ari wadi. Hey boys, ndanonga mari. Tatononga tesa mwana yati toshiya tese. Farabi dropa vabanje dziye farabi katiende zvinosiyana nazvezvi. Kochala mite lase makandirovesa apa madoti ndisiye mari hamusikona kuti imari rei tasemone mbigi anotona bhegi ritorine mariri. Farabi kana wakutodaro itakubaenda farabi sazoita ndakukudza farabi dziibavha idzi. Munoona zvinoitika kakuru, ini nditori madzibaba pandiri pano. Mari tatongo inhongowo tiri tese, saka tinochida kungoti tingosheyawo tese takadai so. But imi kana makuti makuenda, haiwa hapana chakaipa zvapo. Ini namukuru vane maglazi apa togona kungoenda zvedu pachisangapo toverenga mari then tosheya zvedu zvakanaka. Hello? Hello? Mati? Kwaitika emergency? Sanofanira kutodzoka izvezvo. Muripi? Ndiye ikoko izvezvo. Alright, mira ipapo, mira. Ndikutosvika ipapo izvezvo. Una mukuru zvaitika izvezvo, paita emergency ka sandofanira kudzokera pamusoro pamanje manjanai. Saka ini ngandidangomhanya ndobva ndadzoka then tobva tashiya mari. But manje ka ini handisikunatsokukutemba imanje mukuru imimi. Saka hazvito ndingokusiyirai bhegi rine mari rika chimuri paifoni yenyu ka ndimhanye nayo ka then pandodzoka tobva tashiya ndokudzosirai foni yenyu. Than kungoti ndingokusiyirai mari yakawandodai so indoenda ndisina chiya ndakabata ndosvika musisipo. Kombosoro yachiri kupi ko indaneti akai ndamira ari kuchiri kuyeroi. But mina ndimboverenga mari iri mubhegi umu ndionoti mari koza pakaipa. Koza ari mapepa egega chichaitika.